muna Evan Jonas. Izwa ibambu. Kuzi wewe newe muri mosha. Hapana damdziko ba. Because ndimi manga muri kuzviita. You are the perpetrators of the act. Iwe sekuru nemuzukuru wako. Ndimi mamuri utongetorera uyu munhu munda wake. Saka waidota ripoterani. Imi muri mimi mamuri umutorera. Arisitaka mutorera ba Mapisha. Ndati mamuri atamangarirani. Atina mutorera munhu. Wozo uya mudare muno. Wozo pachi imi makasungisa upi kwako manje. Uyu koma nayo ndiye ndakasungisa iri nyaya kubvisa waya. Yanga isiri yemunda ba. Nyaya yemunda ngoti tatungozwa kuti yakapera. Yanga yatongwa Evan sina baba. Inini bandachiti izvo nyaya yakapera rega ndichikokerese munda wangu. Uyu ndipakabva kobvisa waya iya yese munda wacho wese. Bandasima mabanana. Kurima kwanga tachitema mabanana aya. Ndipo nyaya yakabva yangotanga futi yaya yemunda. Utari kupiyo uyu kutanga futi nyaya yakapera. Yakapera. Saka ndo matangira akaita nyaya. Saka nyaya yenyimime handi yemunda. Inyaya yemurume wakatima. Ownership. Ye the piece of land iri in question. Chakonzeresa kuti nyaya uye kuno kuti means it's an appeal against a given decision. Decision yakapiwa na chief anaisiani Mutetwa. And the aggrieved part nyaya iri pekuti handinopiwa nguva yekutsanangudzira zvandaifana kutsanangudza pakati pedare pamberi pedare, plus my key witnesses to the case were not given time yekuti wataure zvawaifana kutaura. Ndosaka yakapila against this